Kweduno mabuja tauya nadzo nhaudzo zuva rogumi nosere mumwedzi uno wandira. Tirikutandano iri kufadza iri kunakidza pokare ino utano kureketa kuno kwai mwedzi uri kuteera wakukadzi nomwedzi unoteera wacho wakurume. Kunenge kuno ana chiremba vano unyanzvi vanoseza hwekuita basa rekuvhiya vanhu munzvimbo dzakasiyana siyana. Wanenge waripo wakaungana pachipatara chikuru chokwedu choOrosozi Manduwe. Kwai ipapa kubva zuva rechigumi nosere mwedzi wakukadzi kusvikira zuva rechimakumi mairi vanenge vari kuvheneka nokuvhiya madziso. Wano madziso akupera aye wada kupariwa tsanga nokudidi wanenge waripo ipapo. Kwai kubva zuva rechigumi kusvikira zuva rechigumi nonomwe mwedzi wakurume wanenge vari kuringawo wanoda kunhadziwa nzewe, vari kutadza kunyatsofema zvisvinu mhunomu, pokare nopahuro vari kutadza kunyatsa kuja. Ndo zvisvinu toramba tichivatenda. Kozogumisira mazuva anoti kubva rechimakumi mairi nombiri kusvikira rechimakumi mairi nonhanhatu mumwedzi wakurume wanenge waripo wachindovhuya vhuya wese wese anenge ari kufanira kuvhiyiwa. Aiwa kwai unobva watovhiyiwa Manduwe, asi wari kukumbirisa kuti mazuva aya asati asvika kaendei ipapo pachipatarapo motanga mavhenekiwa chaiko kuti muri kuda kufanira kubviyiwa chere kana kuti munofanira kuitiwa sei. Toramba tichizvitenda kaizvi ndokuti vanhu waita tuzvino makorokoto idi zvakanaka izvo. Nzvimbo zhinji dziri kuramba dzichinaiwa nomvura Manduwe. Kwedu buja iriita kunge iri kusema chaiko heno kuti takaitei. Mwakomana kana kuina akaita kushina ngaagorekete kareurure zvinhu zvinhadzirike nokutoti mvura iyi masaikira iri kuita kwedu buja kumwe kwese iri kupurana Manduwe iri kupurana andori mafashamu ega ega. Kwedu buja basi ndokwega kuribe. Wakomana ukaona nzvimbo kana dzekunana Matebelendi dzakiita mafashamu kwedu buja kuribe. Zvakuda kuti timboringitse kuti chii chiri kuitika ipapa, asi toramba tichindoringira kuti rimwe zuva chikara rinondosvika kuvanhu varo. Kambaniyo yeNRZ yagoreketa kutoti aiwa tatotanga kunhadzira ipapa njanji yakakukuriwa pasi payo iya yatagokunyepa ino zuro kurutenga. Tikuti aiyo zvisvino nhadzirisai chokwadi nokutoti tingasvikepi takadano kuribe zviri kuitika. Rekai tigoona kuti vachaipedza rini nokutoti zviri banozoziva ka nokutoti ipapa vanenge vakutaikiwa nomari yakawanda nokuti zvitima zvinenge zvisingachatekairi. Zvimwe zvitima zviri kutekaidza marasha, zvimwe zviri kutekaidzawo zvimwe zvinhu zvishoma izvozvo, asi vanenge vari kuda kuti wange waine chokutekaira nacho. World Judicial Service Commission vanoringana basa vovatongi vari kutiwo wavhura chimwe chiwako chavari kuti imba inenge ichiseenzesiwa kuita dare duku kunzvimbo yoShamva. Manduwe mukakaona kanhuko unobva watoona kutoti haidi paribe chizvino kuita kunge kachinjausi kakaondoisiwa marata. Unobva waona kuti paribe chizvino. Rekai tione ipapa uchatombwa kutowo mari anenge achinzi akapinda ipapo wotosaya kuti vanhu vawa mari iyi vanoita yekutamba nayo ka. Rekai tirambe takazviringa. Bepanhau Herald riri kuita kudonongodza Manduwe kuteera kese ko zviri kuitika kukanzuru weguta reHarare Jacob Mafume hayo vari kuita kumufumirira chaiko kweri vanenge wanaye vodokerera naye kuenda naye kutaundi kubenhuka naye waakandomugara basi vari kureketa mutsepwede iri kuitika ikweyo. Rekai tione kuti vachazvinhadzirisa chere ivo ana Mafume kana kuti vari kutemba kuti aiwa waribe anowadzinga. Ticharamba hedu takaparinga ipapo. Peno waakutodawo kutoti zvaakureketika zvokuti sarudzo dzinoda kupfuudziwa mberi noZANU-PF kuti dzireke kuitika
waakutotemba kuti ndo zvichaita kuti iwe warambe warimo ini tinoita kujairiwa sonyika. Aiwa, ndati ndazviona zvakadaro rekai tirambe takaringa hedu. Ipapa kuno mumwe mufana ano makore 34 apuwa makore 40 74 pachirungu okugara mujere. Kwaianga aita kunetsa kuita sombada mhanduwe inondoti pese pese payasvika vanhu vanondoona mbudzi pasisina, payasvika pese vanhu vakundoona tushere pasisina. Kwaipapa anga anetsa kubhindura concession ikoko. Aiwa anga arikita kuvhiringidza chaiko kunoti kutenda wakamubata wakaita kuti akone kusungiwa. Waimasoni dambudzo munangarwa kwaipapa wanyangariwa mhanduwe wakabva wati kwaindaneta nokutoriomberera manja kune vamwe dzimwe nyika. Ndakutumirawo vanhu vangu wapwerewo chidiki wanosvika 40 kuti waende kuchikoro chofundo yepamusoro chinonzi Centurion chokunyika yokuIndia kuti wafundisiwe mabasa omaoko. Mhanduwe pakanyangariwa kwai wanoita zvese wanenge wapo ipapo mabhiridha kubvira kuno vanosona mbasha wese wari kuenda kofundisiwa ipapo. Iyeyo munangarwa ofisi yache ndo iri kubhadhara. Wakomana hurumende yedu pakanyangariwa apo. Rekai tigoona kuti kuIndia ko zvinenge zvizoburika sei ipapo. Tinoramba takaringa tichikunyepa iyi. Mumiriri wenyika kunyika yaSouth Africa David Hamadziripi agoti wakomana Hamadziripi rekai tigoita kuti titumire vanhu waringe kuti Hamadziripi nokutoti paribe chizvino vanhu vari kunzi wakanyururiwa wakapfa kuStilfontein kumugodhi uko waakuda kutsvakiwa manje kuti hama dzawo mbanani pokare ndokupi. Saka kwaitatumira vanhu kuti wabatsire ipapo kuti waziwe wokuZimbabwe nowasiri wokuZimbabwe. Rekai tigoringa kuti zvinopera sei. Kune imwe mhuri yakazofara kubulawayo asi yanga yatsvomwa mhanduwe. Wanga wachinjiwa mwana wapuwa mubvana iwe wabara mukomana. Gwicho rinodiwa wakomana. Ipapo panenge paita dhiri nanesi anga aripo kuti wachinje nokutoti heno wakatozobatsirwa kana iwo wanoita zvokuongorora kuti mwana ngwani. Mhanduwe dai wasiri iwawo heno kuti zvaipera sei. Asi tiri kuramba tichitenda kuti ofisi yaTinashe Mugabe inenge ndiyo yakaseenza kubatsira kuti waziwe kuti mwanayu ngwaoba. Kwakutsvaka mwanga aripo mhanduwe kuoneka akaramba aiziva dhiri rache kuti raputika agoramba asi mapurisa azotouya akaona kuti rerere ndingatorera ndapfikirwa ino kuno kwakuchizoenda mwana ngwaoba. Mhanduwe chifunga kuti unenge wayamwisa wapa zita zvese watoita uri kuti mwanayu ndingachagara nomwana ari bezita chere. Idina yawe rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Tikundoimba kuti wachazoti wakura wozoenda kozikana kuti chii chakambonyatsa kuitika wapwerewo. Kwai kuno mumwe akapfa anonzi John Mvundura akazonzi namunangarwa ngabatsirwe kuikiwa nehurumende. Rekai tindoti ndizvozvo rekai waikane hawo madiro. Wakomana nyasi dandemutande radoka rakapitiguka. Vanhu vari kuseka kuti wakomana magaya mudiro waari kuita zvozifa ko kuparidza apedza chere ko kuita zvese zvinoda kuitiwa apedza chere. Unobva waita kuona idi kuti wamwe wagototi imi ko ari kundoseenzesa kadhi rache raari kutengesa rokuti agoite kuti zviite zviri nani areke kugovhiringidziwa nevanhu. Wakomana idi zvakaoma. Wamwe wangu vari kubva wasekawo kutoti wakomana mukaona vanhu vapasa orevhoro korokotedzai chaizvo zvisvinu nokuti pakanyangariwa ringai waro vari mumawakuru vari kuita kurwisana kuti ndikudaba kuenda ipapo nokuti porevho riri inondirevhura ini.
Rekai tirambe tichizviona kuti zvinopera sei, asi hei pano nyaya. Ipapawo ragibhi vari kutamba chikwata chokuItari chomatariyana zuva rochi20 mumwedzi wachikumi chaiwo pakati pogore. Ndokokutanda kubva mugore ra1988 pawatamba nochikwata zvikwata zvikuru zvaunenge wari kuziva zvoragibhizvo. Toringadzirikitika pasi rese. Ipapa kuno mumwe murume muSouth Africa mumu akutodemba kuti wakomana hwawa hwandiparira akaita marambadoro mhanduwe kwakubata howe achiraura apedza kuibata kwaoda kuimwisa kuti ndikuimwisa doro. Kuno ipapa wamwe wagototi basa rache rinenge rakatopera, wamwe wagototi wanoringazvo kamano mhuka wokuchengetedza mhuka weSPCA waakuda kutomusungisawo kuti kwai akaita tusvinu. Imi paribe chizvino apa, rekai tione hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Apawo makambani eSouth Africa akuringira ipapa kuti apinze wachena mabasa zvakanaka, nokutoti akutotanda ipapa kuti toda kutobisa kuti dzimwe nzvimbo nomwe mumabasa anodiwa madhigirii toti aiwa baachiri kudiwa pamadhigirii. Imi pano nyaya apo, rekai tirambe takaparinga kuti panopera sei. Chatinotoziva kam kunenge kuno kwedu anotopindawo ipapo. Saka zvisvinu mabhengi eSouth Africa kwai achadanidziwa kudaro paramende kuti agorekete kuti ari kupa vanhu zvikwereti sei, nokutoti vanhu vakwana mhanduwe waita kukwana nokuchema nokubhadhara zvikwereti zvakaita zvikwereti zvomba, zvikwereti zvomafoni zvinopera apa mhanduwe unoramba uchindobhadhara makore nomakore, asi inoramba yakandokutsitsirira. Dai zvaferefetiwa zvaoneka kuti chii chaizvo chiri kumboitika. Apawo kuZambia imi mati mazviona baimi, kuno mumwe ari kuti ndiri muprofita wechikadzi asi kwaimba kwache akatosungirwa kuti anga akachengeta mapfupa omurume wache aiwe ndiye mufundisi kana kuti muprofita. Unobva waita kuona kuti pano nyaya agotoreketa kuti ndo zvinondipa simba zvimapfupa ererere zvinoitisiwa vanhu zvakaita kuoma chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa. Chikoro cheOxford wanonyora duramangwi Oxford Dictionary rochirungu wagonzi wakaisa manzwi anosvika 20 noduramanzwi rochirungu rogore rapfuura. Tikuti makorokoto pai manzwi akabva kuNigeria. Tikuti makorokoto kuNigeria. Jeremy Gauntlet kwai agonzi iwewe wakandibhinya wakandivhiringidza kare kuno abva atopedzera atoitiwa chigumuro chaicho kuti areke basa raanga ari kuita. Hino kuti zvichapera musheshere, rekai tirambe takazviringa. Apa America yapa kambani yoModerna mamiliyoni 200 wakomana madhiri wari kumbosota. Rekai tione kuti zvichapera musheshere kana kuti pane zvimwe zvinenge zviitika. Tinoramba takaringa tichikunyepa iyi. Manchester City ikati aiwaba zviri kuitika zvizvi tinosha kujiwa mhanduwe kuno yazvisungirira pagumbo raiye Haaland. Kwai Haaland yu akufanira kutambira chikwata chiri kusvika gore ra2034. Mhanduwe ukaona waita kudari unenge wanyangaritsa makore 10 chaiwo zvakaita kuoma. Asi pakadaro mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onawu.